chimwe chandoda kutenda dzimwe mukadzi dzangu dzakatotogwa musi wefamily week nditori nemari itori kuizvozvi kuri yabhuku chokwadi kudai ndakagadzira garwe ndakagadzira garwe ndakagadzira nyati ndakagadzira tsoko dzana ndakagadzira takadisplay apa tinokuchingamidzai nemufaro pachirongwa home away from home. Zita ndinonzi Sylvester Tafumaneka noti simbi yebasa. Tiri kugweru kuHwaHwa Medium Prison kwatiri kusangana nehama neshamwari dziri kuseva sentence marenge nemhosva dzavakapara vachiri mucommunity. Vari munomu vanowana mukana wekusarudza kosi yaanenge achida kuita nekuda kwevocational training iri munomu. Vanowana mukana wekusarudza kuti ndoda kudzidza kosi yakati yakati zvichiendawo nekuti iye ari kufungidzira kuti kana ndichinge ndazobuda muno muprison ndichazenge ndichiita basa rei kana kuti ndichazotanga business rei ndichazenge ndaentrepreneur. Zvese izvi zvavanenge vachizvidzidza munomu. Vanenge vapinda munomu vasina kudzidza kuprimary vanowana mukana zvakare kutangira kuprimary ikoko voenda kusekondari vonyora ma-O levels avo voenda ku-A level zvichingoenda zvichingodaro. Uyewo zvakare chatinenge chikurukura panapa ndechekuti vanenge vasina zvikwanisiro notunoziva kuti kana munhu achinge apedza makore akati kuti asina cheuviri chaanenge achiwana mukati meupenyu hwake atinoti mastartupex panenge pasina. Zviri kureva kuti zvikwanisiro zvokuti achitanga business rake iroro kana kuti aacceptwe kumabasa anotanga kuchishanda izvozvo zvinongokwanisika chete kana tinge takwanisa kunge tichiwirirana imi vari mucommunity kuti tinovagamuchira kana vachizenge vadzoka nekuti tinenge takuziva kuti vaazvisikwa zvitsva nekuti vari muno muprison vanogamuchidzwa Jesu. Vari muno muprison vanoparidzirwa nguva nenguva vanoonawo zvakare mukana wokudzidza zvinhu zvakanangana nemagariro evanhu kunonzi kugarisana zvakanaka nevanhu. Ndina Hendrix Makone 29 years ndomakore ake ekuberekwa handitika akapinda munomu achibva kuKwekwe ndokwaanga achigara asi kumusha anobvawo zvakare kwaRusape anamanyika kumaNikaland ikoko kuna naSamanyika handitika. Uyewo zvakare nyaya yakamupinza munomu inyaya yerap achibva azopiwa 14 years ari musungwa. Munomu ane zvinhu zvaakuita zvaachazingataurira nemuromo wake. Hendrix Hendrix Makone. Hendrix zita iri riri popular pakuti riri popular pakuti rairi zita ramusician ainzi Jimi Hendrix. Right. Saka iwo une ukama hwakona wakazozvibatanidza sei nekuti anoita kunge role model idol chichi zvakamira sei? Ndakazongotsvagurudzudza zita racho ndaona pane imba rock and roll kuAmerica ainzi Jimi Hendrix. Handiti. Saka pane kahusuccess futi karipo futi riko rimwe tarenda futi riripo futi rikuimba but tarenda rangu pane zvandakadzidza muno mujeri handofara zvekuti nerehab because dai ndisinga basa remaoko randaigona ndaita zvekushanda zvekusunda zvingoro zvemasimendi kufludha masimendi ndo basa randaiita panze. Ndakazongopindawo nemhosva yerepo chandofara ndokutenda zvikuru nokuti ndasinga basa remaoko randaigona ndaingogona kushandiswa nevanhu kuita mabhizi job but ndofara izvi zvokuti ndakwanisa kuomba maipusha chine chipa zvingoro ndaikwanisa kupusha masimendi evanhu vanenge vachivaka vachidii chiro dzimwe nguva chiro kuchira mafoundations zvokuti munhu akada kuti angonobhadhira chiro $2 kana zviendera distance yake zviendera kana quantity yezvinhu zvanenge akasenga ndaigona kusengera ndonomusira zvinhu zvake pamba pake. Zvinorema zvakadii kupusha chingoro nesimende? Zvogwadza basa rogwadza rotoda kushinga chaizvo. Asi chaikuzokupa ushingi kuti urambe uchiriita chii? Chanipa ushingi ndechekuti ndaizi hapana rimwe basa randaigona. Hapana chimwe chandaigona chiri chete kusunda chiri chingoro. Kusunda kuchikoro wakanga wasvika pachi? Chikoro ndakasvika form 4. Pandasvika form 4 anozopasa mudharangu akazofa ndapedza chikoro. Papa ndinozonyora futi maexam angu. Saka ipapo ndisina kunyora bangu akabva vafa. But that moment situation yangu yakabva yatanga kudi kuoma pandini ndiri mukomana first born ebunga. Pamwe vese vadiki vangu ndini ndanda kuvatsvagira chikafu, mai enda kuvatsvagira chikafu chokuti vadye. Wozi mai ivo pachavo vangu vasingashandi mai vangu. Ndini ndiri munhu anga achibetsera mhuri. Okay. Chingoro ichi waichisunda mutown? Ndaisunda mulocation, pane imwe location ronzi Mbizo 11 uko mandaita ndichitenderawo nezvikoro kune mahardware ana Nyumbizo hardware, Kateli hardware, Chiduko hardware ndoko wese aitondiziva kuti tine simbi yebasa yanga iri territory yangu kuti simbi yebasa okay saka mukurarama kwangu
ndaishanda zvisingaiti ndaitozikanwa chiro pakaya chiro 600 bag wozi rori raigona kuflodwa navanhu kana 6 but isusu taigona kuroflodha chiro 32 rine 600 bags taigona kuroflod zvokuti wadhira. Saka manje ndakatoona kuti nezvandakadzidza muno mukati mejere kuti simba harisiro rega rinokwanisa kuti watowane mari but jere dzako dzokwanisa kuti watowane mari futi. Hazvidi mhasuru, zvoda pfungwa. Hatimboenda kupfungwa dzawana pfungwa apa dzandanadzo ndofarawo ndotendawo rehab nezvavanongonerawo mashefu angu epano ndichitendawo ZPCS nokuti handisingagone ndasina basa randoziva remaoko ndakugadzirawo mhuka iyi ndo yakasara voucher stand yaro iwe yakagadzirwa neko mhuka iri mhuka iyi macard box andakatora macard box ana isadza card box nesadza ndotora macard box ndomagura ndagura macard box ndomaisa mvura mubhaketi anyorwa macard box aya ndozomasvina ndomasvina mvura ndobva ndamakuya ndichimatange ndichimakuya pasi ndamakuya ndomaomesa macard box aya ndakamaisa kana pasaga ndozotora ngirikini sadza ndobva ndakanya nesadza ndotanga kutotanga basa. Saka sadza ratotorasa rine basa rotorine basa sadza roya chiro matishu anoita but sezvo mukati maino nzvimbo zvikwaniso zvimwe zvisingawanikwe asi tokwanisa kungogadzira nezvezviripo macard box chiro mabhuku emapepa aya tokwanisa kugadzira dzimwe dzacho. Chimwe chandoda kutenda dzimwe mhuka dzangu dzakatotogwa musi wefamily week nditori nemari itori kuizvozvi kurehab chokwadi kudai ndakagadzira ndagadzira nyati ndagadzira tsoko dzana ndakagadzira takadisplay apa toti ndotofarawo kuti zvinhu zvangu zvandiri kuita but ndicharamba ndichiwedzerawo experience through vanhu vanenge vachinikudzira kuti ndinge ndichishanda basa nechi. Chinozokupa pfungwa yekuti apa ugadzire ichi chichi ivoucher iri bara kubata shiri manonzi hove mana sorry ihove ari kubata. Saka voucher iri zvinoitika nje kuti voucher rine nguva zokuti it's an imagination atinoda munhu ane imagination kuti chinhu chawaona unokwanisa kuchistore mubrain mako wokwanisa kuchibuilda zvakafanana nedrawing because inini I can also draw but ndasoenda ndakabva ndatora that talent yayo ndobva ndaisa ndatanga kumenda zvinhu chigadzira dzidzisawo nemamwe mashefu because paripo mashefu panapa vanogona verehab vacho vanodzidzisawo kugadzirawo izvi ndandisingatoziva zvomixika vanototendawo ZPCS. Saka apa chinozokupa kutoda kugadzira chinhu ichi inyaya yekuti munhu anoyera mutupo wake mwangona ndoyera nyati mwangona ndoyera soko togona kutogadzira mhuka yenyu yamunoda kuti mondiudza kuti inenge yakakura iri size ipi even chiro type mangada kugadzirwa chiro yakakura semunhu ndogadzira any type ko ichi istand ishi inenge yakadai apa stand yenangakinishi yeshira yevoucher racho kudisplaya nayo but chiri kushota panyaya yevanish kuti zvinyatsobuda zvokuti dai pane vanish tinyazotora nevanish tonyatsodi zvinonyatsobuda zvakanaka nemapendi maedifications acho ndozvongoshota chete amurikuona rakanyatsobuda zvakanaka. Saka balancing iyi munoidzidza sei? Balancing chisadonda apa zvatinoita tinotora ngirikini amuona kuti apa ndinotora tonyatsogadzira panapa togadzira pekutanga paoma pekutanga ndogadzira ndotora frame kana rechitanda randotora ndovhara mukati umu ichichi pandochigadzira ndiye ndakaisa ndotanga ndaisa kote pamusoro inonovhara tozobvisa ichi tosara pakadai so ndogadzira paraundi yacho totanga takachitonge takachinamira panapa tozobvisa ndotora dombo notanga kwesha nedombo ndozvatoita kuti pichigona zobhalansa zvakanaka na zvese zvakazizira muno ndadzidzira munhu ndasingatombozive kana nini hapana ibasa randaiziva ndaigona kungoshanda nesimba ngopusha chingoro chiro pakanzi pari kuflodwa masimendi ndo basa randaikwanisa kuita kuchikoro inini ndakagumira chikoro ndandakagumira form 4 but form 4 yangu anozonyora nokuti baba vangu vakashaya vangu vaishaenda kubotswana nawo ndobva vauyo vakagwarawo ndobva vafa savafa ipapo panguva yacho ipapo live yedu yanga yakasara yakaoma situation yedu because pamba pataigara pacho vamba sechi
pambazi pamba pedu mudhara itoloja plus anga rubhusona kwanga ari saka patime yacho mudhara afa ipapo rendi yekuti ibhadhire marumu zozi mudhara angu aibhadhira 4 rooms aibhadhara papo saka inini kuti zvazokwanisa kudzibhadhira rendi dzadzaka ndakabva ndatanga kutoshanda pathat moment ndakatanga kushanda peta zvazvokuchera matrench emachina 2012 kuti waichera $1 meter $1 meter sapa day ndakatombokwatanuka maoko angu 1 meter kudzika ndakala 1 meter kudzika 1 meter kuenda kudai tichishanda mutauni yese mamwe contract yandakashanda about zvikumagore 2 years tichishanda contract yayo but ndaishanda ndichitowadhira boti taura every 2 weeks saka ndaimanager kuti pazuva ndofanira kurova chiro 15 meters but madhays ekutanga ndakatanga maoko angu asati $15 saka mazuva ekutanga kanjani moni ndakatombobuda moni zinga mune chiro maoko angu izvezvo apa paane maoko eradza kuti munhu anoshanda still handiti asaka wakuda zviri zvino ndada kuitawo zviri light because nebasa rangu randaishanda ka because masimende handaifema because ndaingoti chiro zvazvaita rege ndishande zilongo ndawana mari iri nyaya yenhamo inyaya yekuomegwa because chimwe chaitika ndechoti ndakatomboda kutora license madhays ndawanigwa basa nemukwasha wangu andiwandiwo basa pana ndawana muzimaso but nesituation yekuti ndaibetserawo vafana vangu zimunguva vanenge ndavatsvagira chikafu kuti vadyewo vachienda kuchikoro kwavaienda saka manje ndikatomboda kutora license mari yachanga isingabhai balanzi kupedzisira ndazodzokera futi kuzvingoro zviya but zvaitobhadhara kuona kubhadhara zvaitobhadhara zvakatomechi family week wakaita mari pafamily week ndakasofa $35 wakatengesa uri muno because ndakagadzira garwe pakatenga chi vakatora vanhu vakanakigwa plus ndakafara futi mai vangu vakasvika vakasvika mai vangu nasisi vangu nevazukuru vangu vakauya vakatozvivona ndakatovarakidzawo kutoti ndo zvandiri kuita vakafara zvisingaiti zvinonakidza zvakadii kuti ubvakachirwe zvonakidza zvisingaiti nokuti ivo pachavo vanotogwadziwa nokuti ivo pachavo izvozvo mumzi wangu ndini munhu aikwanisa kuvafadza kuvahwisisa chokurarama navo because chimwe chaitika ndechoti dzimwe hama dzedu dziriko but idzo havana kuda kuzama kuda kutisa padhuze vakada kutisa kure navo muri kuona ma saka inini ndonakigwa zvikuru ndichiona kana hama dzangu dzichiuya pachiri chindoona ndobva wapuwa 14 years wakanzwa sei ndakagwadziwa singaiti ndaitombofunga kuti kutamba because ndakatanga ndanzi 16 years ndobva ndanzi suspended 2 ndasuspendedwa 2 years dzangu ndobva ndasara ne14 tati ndakazotendawo kuti jero ndakazobhisigwa makore kujeri so far zvinoti kudhonza 9.4 ndo makore andikudhonza tarisiro yako kana uchizinga wabuda muno muprison kandabuda muprison munomu tarisiro yangu ndeyekuti ndirambe ndichienderera mberi nekuumbawo mhuka dzangu dziri rehabilitation zvandiri kuita izvo ndirambe ndichiendererawo mberi kuti vachiro vanhu vanouyawo kana vanobva chirona naamerica chokuna nani ndichivagadzirawo chinhu chekuti anoenda seze silvania onorakidzawo mhuri dzake kuti ndandiri kana kuzimbabwe kuendawo ndichinodisplayawo nyika yedu kuti ine matalents anoitawo ndo shuro yangu ndezvipi zvauri kushotera zviri kushota paunenge uchigadzira maartifacts ako zvikushota patogadzira pakushota matishu kana matishu twana matishu nemapendi because mapendi tinoda kupenda mhuka dzedu alright kumanya nemakadbox futi tomada futi makadbox nematishu because matishu teida kuita kugadzira type emamwe because pane mamwe maidols anenge ada kugadzirwa semawings aya mawings aya pekutanga because pane frame regini ratogadzira rekutanga recardbox tichiwedzera nemamwe maframe kusvika kuti chihardeneck saka zvoenderana according nechinhu chanenge tichigadzira ipapo saka chikumbiro chako ndechipi kuvanhu vekumhuri yezimbabwe takanangana nezvikwanisiro zvokuti upfuurire mberi nebasa chikumbiro changu nyika yezimbabwe ndachikumbirawo kuti mundibetserewo kana kuti ndiwanewo ndakawanawo matishu pano matishu nemakadbox memandigonerawo kuti ndirambe ndichienderawo mberi nekugonawo basa rangu remaoko randikadzisonere yambo pano pawawa prison handiti uchizinge wabuda pfungwa dzako zvinezvi dziri kuti chii kumberi uko life after prison upenyu hwangu inini ndikuona utangira papi upenyu hwangu inini ndikutoona kuti wachinja ndoda notangirawo sezvizvezvi ndakanotangawo nekugadzirawo mhuka dzangu ndikaenda kana Victoria Falls ndichiendawo ndichinorakidzawo kuno mamonuments kunouyawo varungu resort areas ndichiendawo ndichinorakidzawo basa rangu remaoko randakuzivawo uko pamasubjects asina kubuda zvakanaka kuchikoro chikoro inini usina kunyora
paform 4 inini yakazoitika ndazonyora unozonyora masubject ana ndakaregister inini anda ndikada kuregister panga pane angari ndaita macommercials andakaita English necommerce negeo nehistory. Tarisiro here kuti unganyore mamwe uchiri atarisiro so far hangu ni pachokwadi tarisiro inini ndikutoona kuti apa ndo pandowane tarisiro yangu paata ni pachokwadi ndo pane tarisiro yangu because English I can speak in English akakwanisa kuunderstand munhu achitaura English kwanisa. Alright, but inodiwa kafuti kuti uzogona kunyora uchikwanisa kuita interpret macontract amunonyora. Asi ndakawana mukana kuti ndawanirwa mukana ndokwanisawo kuti ndokwanisa kuitawo kuenda kuchikoro because ndotomboverengawo bhaibheri because bhaibheri ndotoverenga rechirungu handiti. Aiwa, alright. Mashoko ako ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe kune even vamwe vasina kukwanisa kuuya kufamily uri kuzokuona ndeyekuti chii? Mashoko angu anotaura kune dzimwe hama dzangu ndeyekuti kana hama dzangu kana pane panakazitadzirawo kana kusahwisisana patisina kuhwisisana, ana bamunini vangu ari kuHarare neminina wangu Chanakazambe Makoni nana bamunini wangu Mozi Makoni nana bamunini wangu Paida nana Patinoda ari kuHarare ukambuzuma vandiregererewo nekuti kwai kusiri kuda kwangu zvandaita ndaidhakwawo pamwe ndichivapindurawo mashoko asina kururamawo vandiregererewo ndava munhu akachinja ndakagamuchira Jesu achisikwa chitsva. Handiti. Aiwa, tinotenda Hendricks. Pane zvimwe here zvatingati zvasara? Zvimwe zvasara zvanada kutaura zvokuda kupupura ndezvokuti pano pajeri panapa paHwawa ndinotenda kugara kwatinoita nemaofficers pano kugara zvakanaka. Mabullies pakadaita chiro vanhu hapana vanhu vanotibatira because pakadaita chiro munhu anondivhundutsira ndo vanhu vanokwanisa kundidefenda pano ndigare zvakanaka. Hapana munhu anokwanisa kundichikidzira kana kudii pano pajeri chiro because ini handisi bhinya ndakasungawo nditori munhu anga asiri bhinya but ivava ndakanovaunza vanokwanisa kuita kuti chiro vanhu vasandivhundutsire ndo protection yangu pajeri. Handiti. Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo. Hanzi protection ndinayo pano paprison paHwawa medium prison zvikureva kuti aiwa akachengetedzeka. Ndosaka isusuwo chirongwa chinechi chiti home away from home inzvimbo yekuti munhu anenge akasununguka kuzviexpressa, inzvimbo yakasununguka kuti munhu achuze course yaanoda kuita. Takananga nezvemubato wemaoko zvinozovabatsira kuti vawane basa vachinge vapedza, zvinovawanisa cheuviri vachinge vapedza. Zvishuviro zvake mazvinzwa, macardbox ngaauye amuri kurasa, uyai muzorasira pano ngatidaro. Right, matishu ari kudiwa ekuti mukomana aramba achigadzira zvinhu. Onai zvakatoshowa kuti zvine pundutso nekuti akatotanga kutozvitengesa paFamily Week akatanga kutowana mari. Zvinova kuti akaita zvakawanda anogona kunge achiwana mari. Tiri kunzwa kuti vakutenderwa kuti zvinhu zvaanenge achiita izvozvo mari yacho ichengetedzekewo imubatsire pane zvimwe zvinhu zvaanenge achida kunge achizviwana ari kubva achiri muno muprison. Nekudaro pekutangira anapo Hendricks Makoni 29 years ndo makore ekuberekwa, akasungirwa nyaya yerape akapuwa 14 years ari kukwekwa kumusha anobva kwaMutare munomo ari kuita izvo zvekuumba zviumbwa zvakasiyana siyana. Ini zita ndinozofesa tafumanai chirongwa home away from home. Ndinoti chisarai murambe muchirayika nekufollowa mapages edu ese pano paSly Media TV. Chitendawo tarumbidzwa Rudhenya akabata makamera. Ndinoti Mwari akuitirei zvakanaka.